Regai ndipfuurire mberi kushumira evhangeri. Then Elisha spoke to the woman whose son he had restored to life, saying, Arise, go, you and your household, and stay wherever you can. For the Lord had called for a famine, and furthermore, it will come upon the land for 7 years. So the woman arose and did according to the saying of the man of God, and she went with her household and dwelt in the land of the Philistine for 7 years. It came to pass at the end of 7 years that the woman returned from the land of the Philistines. She went to make an appeal to the king for her house and her land. Then the king talked with Gehazi, the servant of the man of God, saying, "Tell me, please, all the great things that Elisha has done." Now it happened, as he was telling the king how he restored the dead to life, that there was the woman whose son he restored to life appealing to the king for the house and the land. And Gehazi said, "My lord, my king, this is the woman and this is her son, whom Elisha restored to life." And the king asked the woman, and she told her. So the king appointed officers, saying, "Go and give back to her and restore everything that was hers, and all the proceedings from the land from the day she left until now." Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Regai tinamate. We thank you, Father. Glory be to thy name forever, Lord. Speak to us, instruct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Sorry, ndine kaflu mshana, but I'm sure I will manage to minister. Nyaya ndaverenga ine chekuita nerestoration kana kudzoreredzo. Mwari wedu, chimwe chinhu chaanogona ndechekuna ruita restore the years. Shoko kubook yaJoel inoti, "I will restore the years that the cankerworm had eaten." So ndiMwari unogona kuziva kuti pane imwe nguva zvinhu hazvina kufamba zvakanaka, but kana wauya kwaari, ane imwe bonus yeblessing inonzi restoration. Une zvaunoda kuti zviitike, but une zvawakapotsa zvaunoda kuti zviitike. Izvozvo muregister redenga Mwari unazvo, and he is ready to restore you. So nyaya ndinoda kushumira pano nderestoration, dzoreredzo. Ndine mukadzi akaudzwa naElisha kuti, "Bva pano, there is a famine coming for 7 years. Bvako pano, wozodzoka after 7 years." Elisha is a true prophet of God, ari kupa munhu a word of wisdom yekuti, "Bva pano, nokuti pari kuuya famine." Kazhinji ndaigona kutarisira kuti, aiwa, kana ari a true prophet, iye ane simba rekuti akanamata denga rinonzwa, why not cancelling the famine pane kuti ataure kuti kune nzara iri kuuya, ibva pano? Adi kungoti, "Don't worry, I'll stand on the gap and intercede kuti paregere kuva nenzara." Life ndo mamiriro ayakaita. Whether you are a believer or not, a prophet or mwana wesangano, challenges are real and they affect everyone. But chazvakanakira, kana uri kwaMwari, kana challenge yauya, God has a way. God has a way. Mwari vane nzira, vane nyasha, pane uchenjeri hwaunopiwa, the wisdom to handle the challenge. So challenges, they happen to us all, but kubuda kwako muchallenge kunodhipenda nekuti pfungwa dzako dzakazembera panani. So Elisha haasi kunamata kuti mvura ngainaye. Ari kungodzidzisa munhu kuti zvapari kuuya drought, it's better for you to move. Mukadzi ndokubva aenda to the land of the Philistines, ndokwaakandogara 7 years. Adzoka, ndokusvika kumba kwamambo achida kuti adzorerwe imba yake neminda yake. Akasvika mambo vachitaura naGehazi, the servant of Elisha. Mubvunzo wamambo waiti, "Nditaurire zvishamiso zvakaitwa naElisha muprofita." Ndokunga akataura zvizhinji, but chiri registered chaakabata mwoyo wamambo, akataura pamusoro pemwana womukadzi wemuShunemi anga akafa. Munhu waMwari akauya, akamunamatira, mufana ndokubva amuka. That miracle was outstanding. Ndokunga zvimwe zvese, munhu akaita challenge, akanamatirwa, zvikafamba. Tinogona kungozvigamuchira kuti aiwa, Mwari vaita. But there will come a time yekuti kana munhu atonzi atofa, hapasisina, akanamatirwa akamuka, vanhu vanoona ukuru hwaMwari nekuda kwelevel yemiracle inenge yaitwa. So Elisha une mamiracles mazhinji aakaita, but yemwana wemukadzi weShunemi waakanamatira akamuka was a one that was outstanding, zvokuti mambo chishamiso ichocho chakavabata. But vari pakati pekutaura, zvanzi mukadzi wemuShunemi akabva apinda mumba, auya kuzopa chichemo kuna mambo. Asvika mambo vachitaura naGehazi, Gehazi ndokubva ati, "Mambo, nyaya yandaa ndichitaura iya inobatika, inooneka pakuti yaane evidence. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana, ndiye mwana akafa. Elisha akanamata, mwana uyu akamuka." Nyaya yambenge ichitaurwa pakati peGehazi namambo yakunongedzereka, yatangible, yakubatika. Amai vapinda mupresence yaking. Gehazi ndokubva ati, "Mambo, nyaya taa tichitaura iya ndeiyi. Uyu ndiye mwana wacho akafa akamuka, ava ndo amai vake." Ndofunga zvakaitira mambo zvakanaka to an extent yekuti mambo zvanzi vakaapointa maofficers, kana kuti mapurisa kana machinda amambo, kuti gadzirisai nhau yamai ava, vapei munda wavo, vapei imba yavo, zvese zvakawanikwa mumunda vasipo ngavapuwe. Chaattracta such a blessing yerestoration chii? Ndo chandidenda kuti ndishumire nhasi. Vauya mupresence yamambo vaine chichemo, but vasvika mambo wacho achitaura imwe nyaya yakonektana nezvavari. Ndiri kuti kudii? Ukaenda kumatare edzimhosva, pane nyaya iripo, kana pachitongwa nyaya, vanoda evidence kana kuti umbowo. Nyaya igone kupiwa proper or right judgment kana pasina evidence. Saka muchinzwa kuti vanhu vakamhangarira munhu, but nyaya yacho haina kwaakaenda, munhu akabva angonzi ngaadzokere nekuti pa pasina evidence yekunzi munhu ane mhosva. Saka uchiona munhu akatosungwa nhasi, even mamona achiita chinhu, as long asati aenda mukoti, haapiwe zita reucriminal. Anopiwa zita rinomupa to wait for the name rinonzi criminal. Anofanira kupiwa rinonzi suspect. Kuti suspect zvakafanana nekuti ndaba foni yemurume uyu izvezvi, mupurisa akandisunga, haanditi mbavha, anonditi suspect kusvika ndaakukoti panobuda evidence yekuti zvechokwadi foni yakabiwa. So chinonzi evidence ndo chinopa final judgment. So mupresence yaMwari, mukunamata kwatinoita, chinhu chinonzi evidence chinokosha. Kana munhu waine petition, wauya nechichemo, une nyaya dzinoda kuti Mwari vakugadzirire, besides matarisiro avangaite nyaya yako, nokuti hakuna nyaya inorema pamberi paJehovha, hakuna chakaoma Mwari chaangatadze kuita, but chinogona kuomesa kuti zvisaitike, the issue of evidence, kana kuti the one presenting the case. Mukadzi auya nenyaya yake kuna mambo, but asvika mambo vachitaura naGehazi nyaya ine chekuita nemwana waari kufamba naye akambofa, akanamatirwa akamuka. So pane chiri kukonekta panapa. Nyaya yanga ichitaurwa ine umbowo hwekuti amai apa vauya nemwana wavo. Gehazi ndopaati, "Mambo, uyu ndiye mwana wacho, ava ndiwo amai vacho." There was evidence pamusoro penyaya yataurwa naGehazi. Zvikadena mambo kuti aiwa, zvavari kuda chivaitirai. Tine zvatinoda kuti Mwari vatiitire, ende kazhinji matambudziko akatipusha kuenda kuprayer, kana kuti tine vakangoti encourage kuti kana zvaoma enda kuprayer, which is good, but the issue of evidence chinhu chinoda kudzidziswa munhu. Why? Nokuti besides kuti Mwari vatarisa kuti une chichemo chenhau iyi, pane zvinoda kuonekwa zvinokonzera kuti denga rigone kuresponda quickly concerning your issue. Ndati izvo, there is nothing too difficult for the Lord, but zvinoita sekunge munhu akanyengetera, akachema kuna Mwari, Mwari vatanga vari kutadza, vari kukundikana kuitira munhu zvinhu zvaari kuda. Gamba Mwari, hakuna nyaya yavanotadza, havana chavanokundikana, but kune nyaya dzisiri kugadziriswa muupenyu hwedu dzatinoshaya kuti ko yangu vanoitadza here? Havana nyaya yavanotadza Mwari. But pane zvinoitwa nemunhu zvinotadzisa Mwari simba ravo kuflowa, and I'll help you this way. Kana Bible kubhuku raMark 3 richiti kuGaleriya Jesu wakaita minana mishoma because of their unbelief, zvoreva kuti Jesu ndiye the same Jerusalem and Galilee. But sei kuchinzi kune nzvimbo yakarekodwa kunzi akaita zvishoma? Reason ndokubva yanzi because of their unbelief, kwete nekuda kwekuti iye ikoko anga asingade kana kuti anga asina simba rakawanda, but zvanzi nechikonzero chematendero avo, the level of believing in them. Zvoreva kuti zviriko zvinhu zvinobloka the power or the flow of power raMwari nyange vanhu vaine maproblems. He did not do mighty works there because of their unbelief. Kureva kuti mabasa akaitwa, but kwete mazhinji angaite mukurumbira. Chikonzero, the level of their believing. So Mwari ndiMwari wamasimba ose, but kana wanamata kwaari, haingova guarantee kuti nokuti anozvigona saka achaita. Kune zvinotariswa pane zvaunofungidzira kuti dai Mwari andiitira. So chimwe chingatariswa chii? Number one, the one auya nechichemo. Number two, evidence iri tangible inotaridza kuti ari serious nenyaya yarida kuti igadziriswe. Munhu akaenda kubhengi achida chikwereti, loan, vane mibvunzo yavanokubvunza besides kuti uri kuda mari. Yekuti uri kuda mari inongonyorwa mabepa, zvoiswa apa, uri kuda 5000 chikwereti. Vane mibvunzo yaunoona sekunge vanokupedzera nguva kubvunza kuti uda kuitei nayo, number one. Number two, unei chatinogona kubata kana zvemari yedu kuti dzorawo kundikana iwe zvichida chakuendesa kunotsvaka mari iyoyo inhamo, but munhamo yako vane zvavanodawo. Uchitambura kudaro, vada kuti vabate kana motikari, kana imba, kana chii. Saka kune level yenhamo yekuti ukaenda nayo kubhenki havatenderwi kukubatsira pamaprinciples avo semabankers. Kutambura zvakanyanya, ungopinda muCPZ, nanzwa muri kupa vanhu maloan, chitupa changu ichi, am citizen of this nation. Vanobvunza kuti maloan tiri kupa, but munoitawo nezvei? Woti aiwa, nhamo ndo yanyanya, ndaingoda kundipawo 5000 ndozokudzorerai. Maprinciples avo semabankers, vanoda zvinhu zviri tangible, zvinobatika, zvauinazvo, zvinoita kuti kana madhira ekudzorera nawo kundikana, vanogona kubata zvinhu izvozvo. Tinoti kwane nhamo inotoda munhu ane tunhu twake kuti ibatsirike. Ndozvazvoreva pachiShona chaipo chaipo. Kwane nhamo yekuti ikatokunyanya semanyanyiro aita, kubatsirana kwacho kunonetsa kusvika wane tumwe tunhu tokuti ada kukubatsirana kuti zvemari zvikazonetsa tozobata apa. So wauya mupresence yaMwari une chichemo, une nyaya dzauinadzo, but gara waziva kuti Mwari wedu une nyayawo dzinomufadza. So mambo, nyaya yaimunakidza yaaida kunzwa apa ndeyaGehazi naElisha, nemukomana wemuShunemi akamuka kubva kuvakafa. So amai vari kuuya nechichemo, vari kuuya nyangwe vaine chichemo, but vaine mwanakomana wakambofa wacho akamuka. Ndopada kutangira ipapapa. Murume anonzi Kristu Jesu, kana achirarama ari mauri, paunopresenta your prayer request unto the Father, Baba, besides kunzwa mashoko enhamo yako, vanoona ari mauri akavafadza. Interest yaMwari ndiJesu. Saka munhu achifanirwa kugamuchira Jesu so that paunouya nechichemo pamberi paJehovha, chinotanga kuonekwa haisi problem, isolution yagara iri mauri, nokuti Kristu isolution. So munhu akashayiwa Jesu, akapa chichemo, akachema zvakanyanya, denga rinotadza kuresponda, kwete nokuti Mwari haana rudo, but rudo rwake rwokutanga ndo rwaunenge rwawakaramba. Rupi? Rwokuti wakatipa Jesu kuti ave Ishe uye Muponesi woupenyu hwedu. Ani nani anotenda mari aregere kufa, ave neupenyu husingaperi. So ukaramba the first gift yatakapiwa anonzi Jesu, wozoda mamwe magifts outside Jesus, I'm sorry to tell you the truth, hazviite. Netsitsi dzese dzina Mwari, ukaramba mwanakomana wake Jesu, outside Jesus wotraya mamwe matricks, wafanana nehove yabuda mvura. Yotanga kunamata zvakasimba kuti upenyu hunobva kuna Mwari. Mwari ndiye anondiraramisa. Iri muprayer inofa. Why? God commanded the waters to bring forth fish. Kurarama kwehove mumvura haisi choice, icommand, ilaw of life. Saka uchiona even tiri muwinter kana kukatonhora sei, hakuna hove inombofunga kubuda kuti idziye moto kana kutsvaga jaketi. Iprinciple of life kuhove kuti igare mumvura, ikabuda inofa. So Mwari kuti varesponde panyaya yako vane chavanoda kuona chekutanga kugamuchirwa kwemwanakomana wavo anonzi Jesu. Yandikutaura haisi yechechi. Ozoti saka chechi yacho ndekupi ndekuzodii? Ah, iwewe kuita a personal choice yekugamuchira Jesu kuti ave Ishe uye muponesi weupenyu hwako. Ipersonal choice. Haisi any church doctrine. Ah, whether wapinda ipi wapinda pane nyaya. Chinotipa ukama nababa iropa rani raKristu. So number one issue i-identity, nokuti kana iye ari mandiri ini ndiri maari, taa two in one. Pandinouya kuna baba ndine chichemo, havaone inini chete, vanoona ari mandiri, voona inini nemandiri. Zvakutopa denga kuti ngirozi dzichimhanya-mhanya kuti todiiko nemuchinda auya, nokuti haana kuuya ega, akatotenda muna Kristu Jesu wandakatuma muupenyu hwake. So pese pana Jesu pane law of attraction yeblessing. Saka iyo imani ndeyekuti munhu anogona kupinda chechi asina kugamuchira Jesu. Nokuti unogona kungoti ah, ndafarira kupinda nemi totongopinda mauri usinganzwe mhosva kana kunetseka kuti sei ndisina Kristu wacho. Yet secret kana kuti key yemaanswers haisi kungopa chichemo kuna Mwari, ndeyekuti mwanakomana waMwari wacho anorarama ari chigara mauri. Iye anoti kana mune zvamunodawo kuna Baba, ask in my name. Panoti in my name pangareva zvinhu zviviri. In, muri muzita rangu, kana kuti muri mandiri. Ask in my name. Nekuda kwekuti isu tine mazita edu, tikaenda nawo pamberi pababa ava haashande. But hapana paungati Mwari ndini Jesu ndiri kuda basa, ini ndichinzi ndiri kuda basa. Sei achiti ask in my name? Otherwise the name inonzi Trimo must be in Jesus. Vakuru Jesu akashaika. Mashortcut atinogona kunge tichiudza kuti but ukadai ukadai Mwari ane tsitsi, Mwari ane tsitsi dzaMwari dzakavigwa mumwanakomana wake Jesu. Ndo number one tsitsi dzaakatiitira kutipa muponesi isu takundikana. We all fall short of the glory of the Lord. Mwari vatinzwira tsitsi ndokubva vatipa Jesu. So munhu akati pana Jesu handipo, ndaakungouya pano ndotanga kunamata ndichichema kuti Baba ndinzwei. Nzeve dzaMwari dzinovharika nekuda kwekuti waramba kupinda musystem inoita dzivhurike pamusoro peupenyu hwako. Adhamu paakatsvagwa mugadheni reEdeni anga arimo, which means ane kushaikwa kwaari kuita spiritually. Adhamu atadzira Mwari, Mwari vakasheedzera mugadheni kuti Adhamu uripi, kureva kuti sin yakamubvisa pakuonekwa. Saka dzimwe nguva uchidai Mwari vaona masituations angu havasi kutombomaona, pauri pacho hapaoneke. Ovati hapati munhu haagone kuhwanda Mwari. Chinonzi sin chinoisa cover spiritually zvekuti hauoneke. Saka uchiona ukapinda muna Kristu vanokutsvaga vachida kukuroya hauoneke. Wapinda mucovering iri spiritual. Vari kukutsvaga nezvavanoda kukuita against your life havakukwanisa, havakuwane. Wapinda muna Kristu. Ukabuda muna Kristu waakavha pazvinhu zvaMwari, but waaopen to the world kuti vaite zvavanoda newe. So mukadzi weShunemi paakaenda kuna mambo achida kudzorerwa munda nemba yake, ati asvika mupresence yamambo, akasvika mune nyaya yanga ichitaurwa. Mambo vanga vanzwa nyaya iyi, vanzwa nyaya yekuti Elisha akanamatira mwana wemukadzi weShunemi anga afa ndokubva amuka. Nyaya iyi ikanakidza mambo. Amai vachingopinda nemwana wavo, Zvikanzi mambo ava ndoamai vacho ava. Uyu ndiye mwana wacho. Ndiye mwana wokufa akamuka. It's an Old Testament story but it resembles the New Testament. Pakuti kudii? Jesu wandiri kuparidza nezvake ndiye akafa akamuka. Amai vari kufamba nemwana mukadzi is a shadow picture, mufananidzo wechechi nekuda kwekuti Jesu ndiye chikomba, mukadzi ndiye chechi. Saka amai vakabata mwana ichechi iri kufamba naKristu, ende inonzi chechi inofanirwa kufamba naKristu ndiwe. Shoko rinoti miviri yedu itemberi yaJehovha. Kuda kuti pauri kuuya pamberi paMwari usati wauya nezvichemo, imboziva kuti uri ani, uri kufamba nani. Wauinaye anokosha. I love this example. Incident yakaitika kuchikoro. Anga ndakamboitaura maybe 6 years ago. Yangu yamanditsanangura. Mazuva kwandaidzidza uko. Tiri pa break time takaenda kugarden ndobva tanoba macarrots. Headboy paakationa ndokubva arinyora mazita akanopa kuna headmaster. But muclass mandaiva maiva nemwana futi waheadmaster. Tatiri pa same school. Saka pachikwata chaba macarrots aripo ainzi Tapiwa. Mazita aenda uko. Tashedzwa tada kundorohwa. Headmaster verenge mazita vari kuona wavo weropa ari mutimu inofanirwa kurohwa. Unoziva kuti tiri mukoridho chinzi pindai muofisi one by one, takangoudzana kuti mano isai Tapiwa kumberi. Istrategy yechimbavha yatanga tacalculata so kuti kana Tapiwa ari mutimu redu mudhara anogona kuchinja magoalpost. Ende zvakaitika saizvozvo. Tapiwa apinda mukati zva newe uripo pachikwata chaba makerosi shedzo maoko mpinde muno. Tega takatoziva kuti pane kwazviri kuenda kururerekera kwazvakanaka. Ibaba ndisiri kuba kwakanaka ndakukupa advantage yekuva nemwana waheadmaster. Wese ukazova nemwana waMwari. Yakachinjwa tambo zvikanzi vakomana ndimadya makerotsi. Uriwo hauna kunaka hatizvitendere but anyway makerotsi ada kusupplywa kune imwe shop chikoro chiwane mari. Saka hatidi kusupplya grade risina kunaka. Saka imi ndimatodya kuti ada toziva kuti ari sei. Kati aiwa ari right aibva zvaari kuza all right. Next time hazviitwe izvi. Nyaya yakachinjwa tikatapirirwa. Vanhu vari kuklasi vari kuti nhasi vachanorohwa. Takadzoka tichivaudza kuti chikwata chedu chine mukomana anogona anonzi Tapiwa. That's an example yakaitika tiri kuchikoro but yakureflecta now when I'm ministering panhau yaKristu kuzivawo kufamba naye. Why? Nokuti kana wauya naJesu chinotanga kuitika kukanganirwa zvivi zvako nokuti wafamba neane simba rekukanganirwa kwevanhu zvivi. Unouya uri rombe, Mwari wacho akakutarisa wagamuchira Jesu anoona shasha. Shoko robva rati kana munhu ava munaShe ava chisuka chitsva. Vanhu kunze kuva nerekodhi yekunzi vakomana vari kunorohwa kwaheadmaster takadzoka itoti aiwa tisu takutotsvaga sample yemacarrots. Madyiro atoita iwaya atori registered ane program yakanaka. Vanhu havana kuzvinzwisisa nekuda kwekuti isu takazvinzwisisa kuti tagona kuseta team patanga takamiswa mukorito tanguti Tapiwa ngaaende kumberi. Pamberi penyaya dzako dzese pakamira Kristu wapinda. Identity ndo number one key. Mweya wetsvina kana uchipinda mumunhu hazvioneke, ende asi zvinhu zvekuti unobvuma kuti mweya wetsvina pinda, asi mweya mutsvene unoda kuti apinde mauri zvinotoda chido chako, your will. So munhu unofanira kusecha upenyu hwako kuti Kristu ndakamugamuchira here kana ndongopinda hangu chechi. Iyo yekugamuchira Jesu haisi subject yekuti kana wagamuchira takutokusungirira takutokubatira pinda kwedu because wagamuchira tichiparidza. No, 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 no. Iye kana ari mauri anotaura anokuudza kwekuenda. Haanyarare. Iye akapinda mauri ane voice. So amai vauya nemwana wavo. Amai vauya nemwana wavo in the presence of the king. Chavari kuda irestoration. But mambo vane zvavari kudawo. Vane mainterest ezvinhu zvavari kuda. Zvii? Vane nyaya yavari kutaura naGehazi yemwana akafa ndokubva amuka. Saka amai pavapinda mupresence yamambo, Gehazi atomboti mambo imbomirai kutaura. Nyaya neevidence yatangible. Ava ndoamai vacho, uyu ndiye mwana wacho. Evidence on the ground inoita kuti papaswe judgment mumacourts. Ukaenda kudare redzimhosva wanyeperwa nyaya, onzi wakarepa, wobva wanzi taura, wobva wazara nehasha nekurwadziwa, wochema. Unoona magistrate akurova nesando yake padesk so. Baba, kana mapedza kuchema, toda umbowo. Haamboti orova sando yake oti muri kungoona hama dzangu machemero aita mudharo, hatidi kushungurudza vanhu vakuru, haenda henyu baba, machemero acho akaipa. Misodzi haiclear case. Ukazvisunga uchabata shuwa. Misodzi haiclear case. Enda pacentral apo wopiwa mhosva, otanga kuzvirera kumadziro uchichema, vanoti mukuru, tinoenda kukoti nemachemero ese wayaya. Enda ikoko, haadi misodzi, vanoda evidence. So in the presence of the father, amai vasvika ndobva vakabata mwana wavo. Nyaya havasati vataura, but pavari pane zviri kunongedzerwa anova mainterest amambo, mainterest edenga. Mubvunzo wangu unobva wati, chii chiri pauri usati wachema nekudemba kuna Mwari chokuti Mwari vakakutarisa vangaone mainterest avo? Mwari vane kubatikana here kwavanganzwa? Nokuti nzwa, Mwari havagone kuuya panyika kuzoita zvinhu, but Mwari vanopa nyasha kuvanhu kuti vaite zvinhu on behalf yavo. Mwari havagone kuuya panyika woparidza. Mwari vanoreiza munhu womupa a call, chinonzi calling, kudanwa. Kana wadanwa unodavira, wadavira wobva newill, wonyotsoda woita basa. So pese Mwari paanokutarisa achida kukushandisa as a vessel to bless others, ane here chaanogona kuona kuti uyu shuwa ndikasamusapota, ndikasamubatsira uyu, vamwe vanhu vanogona kutambudzika, kana kuti uyu ndikasamira naye basa redenga rinogona kumira? Pane here chine connection nedenga chingaplease Mwari akakutarisa? But Mwari paanoti nekuda kweuyu iri gap riri kukavhikai in ministry or in other people's lives, kana chinhu chinenge ichocho chisipo, malevel yeattraction yeblessing inenge iri kure. Mwari ngavasvike pakuti Mwari vakapfekedza Adhamu mugadheni. Munhu akatora mashizha ndokubva apfeka. Mwari ndokutora matehwe kwakureplacer mashizha. Munhu ambofunga kuzvipfekedza ega, but Mwari vari kunyara kuti havana kubvira vapfekedza munhu, ndokubva vatora matehwe kwakupfekedza munhu. Sei vari kupfekedza munhu iye ari mutadzi? Nokuti paatotadza ndopaazopiwa dzekupfeka. Secret yaivapo kuti tive nematehwe ndokunge pane mhuka yafa, ende pese pane kudaurwa kweropa pane kukanganirwa kwezvivi. Saka pangofa mhuka, Adam is now a good man and he deserves God to dress him. So Mwari vakapfekedza munhu after sin. Kana zvaindinetsa kuti kana munhu aakusikwa naMwari, otadzira Mwari, opfeka mashizha, Mwari kwakuraya mhuka kwakupfekedza munhu, vari kupfekedzerei esina? Ndopandakaona kuti aiwa, kana munhu achipfekedzwa matehwe isign yedeath, nokuti iye munhu ndiyange ari padeath sentence kuti ukadya uchafa. Saka paadya kune mhuka yafa. Mhuka payafa yatsiva nzvimbo yake, ropa parodeuka rasuka zvivi zvake. Saka Mwari paanotarisa Adam is a blessed man. Saka uchiona kuti even pacase yaanozopiwa punishment, really ukaenda deeper, yanga isiri punishment, yaiva the another level of blessing, and I will explain. Kana mukadzi achinzi ndichawedzera marwadzo pakupona, zvoreva kuti you are empowered to give birth. Even in pain you can still be able to give birth. Hakusi kutukwa kunzi kana zvikaoma unobudirira, kuropafadzwa. Murume ndokubva anzi uchadya out of sweat, kureva kuti kana kukanzi kwakaoma sei, your sweat is so blessed to an extent yekuti you still eat. Pauri kuenda kuchamera minzwa nerukato, asi you eat out of sweat. Minzwa zvinongoreva mahindrance, zvinotadzisa kubudirira, but Mwari ndokubva ati you are still blessed kuti even in the midst of thorns you can still harvest. So the punishment of man was a shadow picture of another level of blessing. Sei zvane level of blessing? The cleansing yaitwa paapfekedzwa matehwe, pane ropa radeuka. Chiripo here Mwari chaanoti akatarisa palife yako chingangova a reason yekuti Mwari vaone kuti aiwa sure I must do something for this one. Eh, achema. Vanhu vazhinji vari kuchema kuna Mwari. But pane here a reason, a fact, evidence, zvimwe zvinhu zviri paupenyu hwako zvaunoita or your mind zvaunoshuwira. Hausatombonzwa munhu here anotopromisa zvangu zvikafamba mumwe munhu anoita mudumbu. Promise yake ndeyekuti vanhu vapinde busy kana iye zvake zvaita. Atone a dirty mind. Anoda blessing but ane dirty mind. Program yedenga we are blessed to become a blessing. But mumwe munhu ane a dirty mind yekuti zvangu zvikafamba vanochiona. Mind pachayo yakadaro iyo inotadza kuti denga riunlocke rikupe blessing. Mind. Promise yauinayo zvaunotarisira kana kuti zvinhu zvako zvaita zvaunotarisira handi zviri mumind. Mwari wedu manje unoridha pfungwa yemunhu. Mwari wedu unonzvera moyo. Anototi akakuona anoziva kuti kukomborerwa kwako kuri dangerous, haisi blessing, kuri dangerous. Mari zhinji yatingakupa ungatozovaka mabrothel nemabhawa than kuchengeta nherera nekubatsira vanhu. A dirty mind inova a blockage kuflow yeblessing. Amai nemwana vapinda presence yaking, mambo vachitaura naGehazi, zvikanzi naGehazi, nyaya yandanga ndichitaura ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Hepano pane yanda kuti ubate mwana uyu akambofa. Prophet Elisha vakauya vakarara pamusoro pemwana, vakatransfer heat kana kuti life iri mavari ikaenda mumwana. Bible rinoti mwana ndokubva asneeza 7 times and he came back to life. Amai pavadzoka kuna mambo vanga vakamboenda kuland of Philistines for 7 years, which means nyaya yemwana uyu ishadow picture yemakore akanogarwa naamai vake vari kure kuti vazodzoka. Ndikandidzokorore futi iye akati rebei mwana akararirwa naElisha pamusoro akatransfer heat or gift of life kumwana uyu. Elisha asuduruka mwana uyu akasneeza 7 times and he came back to life. Amai vadzoka vachida kupiwa munda wavo nemba yavo, vanga vasiri pamba, vasiri munzvimbo for 7 years. Ndonga ma 7 uri kuaona naye kurati 7 dzakaitika mumwana ndo 7 dzakaitika muupenyu hwamai uyu. Paakasneeza 7 times he came back to life. Irestoration, coming back to life, resurrection or restoration yelife. Amai chavari kuda chii kuna mambo? Restoration. Zvoreva kuti amai pavari kufamba nemwana already vari kufamba ne3 quarters of the answer. Mhinduro dzatinoda kuti denga ririlise dzine chekuita nekwarinosvikira mhinduro yacho. Plastic ikada kuita zvinoitwa nemagnet hazviite nekuti plastic, but a metal object inenge spoon ikabatwa nemagnet for a long time, ikazobviswa pamagnet inotanga kubata zvinhu. Pananozvidzi that magnetism ability iri transferable but only to metals. Plastic hazviite. That's why Moses paanosvika pagwenzi, Mwari womuti bvisa shangu nokuti nzvimbo yauri itsvene. In other words, utori panzvimbo tsvene kudhara, but in you, pauri iwewe, pane a problem inokutadzisa kuita contact neholy ground. Une shangu. Shangu ikangova a shadow picture yehuman in nature inokutadzisa kuconnecta to the nature of God. Denga harina kubvisa Moses bhutsu, ravamuti ichoice, bvisa. Ukasada kubvisa ndizvozvo, but already you are on the holy ground. Haana kunzi bvisa shangu uye panzvimbo tsvene. Ah, you are standing, you are already standing, you are already there. Vazhinji vedu, you are already there. Paunoda kuti dai Mwari andisvisa apa, uripo, but there is a blockage yashaisa a spiritual contact. So amai vauya kuna mambo vaine chichemo, but Gehazi namambo vanga vachitaura pamusoro pemwana uyu naamai ava. So nyangwe vaine chichemo, but already zita ravo, mwana wavo, nyaya yavo iri kuzivikanwa yakaitika kwavari. But ndinoziva kuti pavakafirwa nemwana uyu vakanetseka kwazvo, but vanonge vaziva kuti mwana uyu paazomutswa ndikaramba ndiinaye ndiri kutofamba nematitle deeds emba yangu. Nochakaita kuti vadzorerwe imba Vakaonekwa vaine mwana wacho ari kutaurwa nezvake. Mambo akati, "Chivapai zvinhu zvavo." Kurati pavaitofamba nemwana iyu, vaifamba nematitle deeds, vaitofamba nematsamba ezvinhu zvavo kuti zvidzoke kwaari. Vakaenda for 7 years, vakazodzoka. Elisha akavaudza izvozvo is a true prophet. Haana kuti famine nyangwe iri kuuya, but I decree and declare kuti muupenyu hwenyu haikuaffectei. Akati, "Aiwa, this time you must move away from this place." Vanhu kazhinji vanoda kunamatirwa kubatwa musoro, havadi kubatwa mukati memusoro. Shoko raMwari rine simba uye zodzo rine simba rokuti ukabatwa zvimwe zvinhu zvinoita, but kune zvine nharo zvokuti even wabatwa, zvinoda kuti uve nekubatwa pai mukati, chinonzi wisdom kana kuti knowledge. Mapisarema yobva yati, "Akazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unofashuka." Chinonzi mukombe chakafanira kuti cup. Cup chinhu chawakabata nemaoko. Chinozodzwa chii? Musoro. Musoro unomirira information kana kuti knowledge or wisdom. Anozodza musoro, but chinoita overflow zvinobatwa. Saka achiti, "Will bless the work of your hands." Right, the anointing is upon you, but kana kuruoko kusina kapu, hapana, hapana. Danger iripo ndeyekuti Mwari wedu ndiMwari wemultiplication. Ndometsi yaanofarira, multiplication. Be fruitful and multiply. Multiplication ine problem yekuti billion times zero is zero. Nyasha dzakawanda pasina zvaunoita hazvioneki. So amai vauya nemwana in the presence of the king. Mambo vafara kuti amai ava nemwana, ndonyaya yanga ichitaurwa. Saka amai mwana wavo pavakafa, vakanetseka, vakabatikana, but havana kuziva kuti kufa kwemwana nekumuka kwake zvine chiprofita neupenyu hwangu mangwana. So ndinoti kudii? Pane nguva yatinofanirwa kuti, "Mwari, ndipeiwo kuziva, ndipeiwo wisdom kana kuti knowledge, ndizive zvekuita," than kuti ndinopinda muprayer ndichiti, "Mwari, itai zvakati," yeti nzvimbo yandiri ndinofanirwa kubva ipapo. Inondidhiraivha kuenda kubhuku yaMatthew 17, Matthew 16. Jesu ari kubvunza vadzidzi vake kuti, "Munonditani?" Ndo zvataurwa, zvakataurwa. Ndovazoti, "Ko imi?" Peter ndovazoti, "Muri Mesaya."